Actually, Nice Guy is a music chanter, is a music dance or sing dance or artist. Like I'm shocked that he would take the song, same song, and like remix you can find Konangale. You find out about Wulengende, Madzimai Aikendi, Vanchichi. You can also find Semanyo voice, Bad Boy Katero, I don't ever think in terms of chaita a song. But as an artist, pisa so that's the biggest effect. Yeah. That I'm the king of sing that song. As king of sing that song. I feel disrespected. Vachidaidzana Hulengende anana Konangale anana Plot anana vachitadza kudaidza isusu vanhu vari pedyo vari padhuze kuti tite tikatasa industry yedu zvinoita kuti vana manoti nana Hulengende vatrend. It's because of vane maskanda hope. So many stories. If Wingidi asinga inspire many, why would he come to inbox kwangu achinditi fana wangu but do you not even want a free man? If you look at Freeman, if you see that same art, if you look at Nice Guy, so many the machine gun, you will find out that was the same concept. Koma Freeman go toro concept na nzisa song kaunjiti koma ndo kumbiroga mumbo ndisi office. Yo, ladies and gentlemen, this is your boy Skybo Courage Boy Trudi Chico. No patinotsakanya dzese dziri mudundu menyu dzamuri kupfigira mwana dzenyu. But Naziga tikungoti ngoma ndiyo we are talking about the music industry. Nyaya dziri music industry dzisati dzaonekwa nevanhu kana dzisingazivikanwi nevanhu. So today tauya nemunhu. He is a prominent figure in the music industry. We have Nice Guy in the building. So, Ngoma Nice Guy. Are you nice as your name? I mean, I don't know if Nice Guy is Neza. Saka to stay too so. Alright. Bang bang. Yeah man. Wow. Alright. Actually Vetuso. I think the meaning the people have to Google. From this teaching on the fetus. You understand? Yes, sir. Yeah. Child Buddha Chines Gaji Pro Max. Was Mazon Mafona as Ranozenda Pro Max. Dubanuzo Gumireva. Dubaneva Pro went up a Max. Right. Ubaninga Eva Boise. Right. Saga Uyundinez Gaba Pro Max. Saga Anenga owns the Vetuso. What is here? Right. Anenga upgrader from Nice Guy to Nice Guy Vetuso. Right. So meaning you have Vetuso. I think people have to understand and you have to go and Google what is the meaning of Vetuso. You understand? Yes, sir. Yes. As mobile Google mono research what is Vetuso. Yeah, man. Anyway, sir. Ngoma Nice Guy. Can you tell should I say Vetuso now? Yes, Vetuso. Yes, sir. Ngoma Vetuso. Can you tell Zimbabwe a brief history about yourself? Actually, Nice Guy is a music chanter, is a music dancer, sing dancer artist, who is mainly based in Zimbabwe. He has been doing well for some years ago, and now he is still doing well. Yes. He did a song, in the quarter. That was recently did Pakatwa remix, a Zindanzo remix, which we believe that is the biggest Zindanzo remix in Zimbabwe, and no one is gonna do that same remix here. Why am I saying that? It's because of Zindanzo. If you see Pandey Quarter remix, if you go back, check up Pandey Quarter remix, you will see that you will find all the people that have been engaging in Zimbabwe in Zindanzo for the future. Pane vamwe vasatatorira pane vari kurira kozita vamwe vakatomborira
alipo pa same song. Alright, understand? But that's Yes. That's same song. Yes. So vanhu vese vamunoona vari pasong iyoyo, they believe in my movement. They believe kuti our nice guy Fetuso is someone else industry. That's why you find out kuti Pandai Kwata remix, you can find Konangale, of which Konangale, he was the first person akatanga kupinda Pandai Kwata remix. What is it? You find out about Wulengende, you can also find out about him. Madzimai Aikendi, you can also find out about him. Vanchichi, you can also go and check on him. You can also find Manogeta Semanyo voice Akatazana Bad Boy Katero. Yes, yeah. And you can also find Manogeta Sanangere Kwamtoko, who has been doing well in the industry. Yes, yeah. Yes, we can go. And you can also find Manogeta Sanana Julius Praga. He was also part of that production. But the problem was like producer Kakatra Songyo. I don't know what happened. Pama focus. Papa. No was there. Pama focus. And so but he was part of that song. I don't know why he was removed out of the song, but he was part of the song. Junior Sprague was part of that song. So Chinonze Vetu song. Ndo chinongo definita Ndaikwata. Why am I saying kuti chino definition Ndaikwata? Ndaikwata is a song yakaitwa by a nice guy, which has been inspiring so many people, right. So many dancehall chanters, so many upcoming artists, so many old artists. Right. They've been inspired with that song. Yes, yeah. Saga is song yekuti even though a player today or in the next 2030 you are going to hear it. Why? Because the same people who are doing same dancehall music, why is it? Know the same people that you are going to see in 2030. Okay. Right? Okay. The likes of Ana Wulengende, and the likes of Ana Vanchichi. I've been talking about TNG. He's also part of that production. The likes of Tala, he was the producer of the song. Okay. So if you want to really know about Nice Guy, I think you have to try to go deeper. No go to deeper. Kana urumu no mangoma utazunguzia Nice Guy kana mfagoso. Hapana singazi uti Nice Guy ndi baba mfagoso. Ndio hapana kwa waizi. Hapana unge baba ndarige waizi. Unge sono kwa kutira ma princess. Ma prince ni ma princess. Alright. Yes. Baba wekumfakoze vanovaziva kuti ndevapi ndivo baba wamuna upana ndivo vachauti tisangane nasi timbotaura timbokurukura ziri kuitika muindustry that is happening. Yes. So how was it kuunganidza vanhu vese vasati vakupisa vari kupisa kuti vauye pachinhu chenyu? Alright, it wasn't difficult. Because all these people that I've been talking about, the way they believed the movement before it has been done. Like before they believed that this movement was big. I see. And Panagata to introduce it like what open face. The first person I to send open face was Konangale. Yes, sir. Mateza akaita maclash. He was the first person. And the second person, I was often shocked kuti Wulengende was the second person. I got to come and do song. You understand? It didn't mean kuti I forced anyone to have a song. But they believed kuti I'm the king of whatever generation yangu, of whatever that I was doing. Mambo respect deserve respect. A respect comes with a verse or something or a collab. You understand? Sometimes in a different way. But as time goes on, when they believe the movement, then the song was done. Okay. The greatest song. I don't think kuchawa ni song so if you find out you find so many characters.
and I don't ever think kuti kuzimdanzo kuchaita song inobatanidza ma-artists akambopisa achapisa neachazopisa pasame song. Yes, sir. That is a big thing. That's the biggest effect. Yeah. That I'm the king of Zimdanzo. You're the king of Zimdanzo? Yes. Wow. As a common nice guy, he's claiming the title as yes. the king of Zimdanzo. Baba Mfakosi. And so I'm always my prince, my princess. Yes, the other prince and the princess. So beside music, Ngoma, a nice guy, what else are you doing beside music? You don't push him away. Something that you are passionate on. Kana msinga ngoye kuti namusikita music munenge muchiite. Ina ndechimwe later instead of music. Tina chimwe chandoita. Yes, sir. You understand? Passion yangu it's on music. Okay. If you see me in street at Chimechun, it means that I'm going to market other brand. Yes, sir. Like brand no marketer Ave Maria, remote space. Okay. Those are the people who have been helping me. Panye brand rangu Okay. And if you find out with this guy what he's been doing, he has been doing for the past makura famba, the time of famba, he has been doing music all along. Right. Chinotika and Skylax. Sometimes ku produce kana kubudisa songs. It doesn't mean kana kubudisa kana kusabudisa songs. It doesn't mean I'm not doing music. Okay. Inini chinhu chandakugona pane kwa muchino ndakagara pana music. Yes, sir. And chimwe chandogona. Ukatona ndichitobatika pazvinhu zvandichibatika, it's part of marketing. Inenge chichiitika. Yes, sir. Right? So 24/7 isusu aushayi kuti autishayi pamusic industry. Autishayi whether tiri kuita majingu, whether tiri kuita zvakati, whether tiri kupusha ngoro tichimaketa brand rengoro, whether tiri kupusha mazepnex, whether tiri kuita chii, but zvinhu zvese zvatoita tinongodzorwa panyaya yekuti tinongoita zvemusic. That's what we do 100%. We do music, okay. Totally, and we do marketing and advertising. Music. Alright, that is a big thing indeed. So, I've been talking to you, Ngoma, nice guy. You were talking about Ramela collab na Ulengende. Then he supported so many collabs. Now, but alright. On the issue with my collabs, I'm gonna Ulengende. It's kind of like like recently what happened. Zvinhu zvokuti zvinototibata one kuti zvinototibvunza kuti dai munhu umwe naumwe wakuda kusvaya kurasika here kana kusvaya kuda kuita sei kana kuda kutsvaga hondo, because it's like music sometimes it's a war. You are forced to do a war sometimes. Unongosina kana pressure yekuti uite hondo, but pamba chonoforcwa nemasituation. You understand? So kana zviri zvehondo kana zviri zvekuti nhingi ndianoimba kudarika mumwe, we can also do that. Because kana uchiclaima chigaro cheushe, it means kuti uchasangana nemusere, uchasangana nevane pfuti, uchasangana nevanenge vane inonzi mishonga, kozita vamwe vanenge vachimbururuka, kozita vanenge vakaita sei. So you have to fight all those spiritual, all the spirit, all those physical things that you are seeing. You understand? Okay. Yes. So as king of Zimdanzo, I feel disrespected on the collab that we did with Ulengende. I think he didn't have to redo it with Ndunge. He redo the song with Ndunge. It means he's like disrespecting what we did. You understand? Because these things, if future one they do and future age the next generation, what will be the next generation? Next generation kana ikanzoti song yakazoimbwa naUlengende, yakazoimbwa naUlengende naNdunge ikatrenda, yakazoimbwa naNice Guy naUlengende ikatadza kutrenda. It means unongochi disrespecta Nice Guy or the Fetuso
or is a management or part pakuti you can't do things twice, you understand? Kuti inini to believe what we have done it for history. Yana mwana ngende yana mwana kenai arikumba kwangu kuti wazomugwa chakati ayoma there was a collab that was done, and oftenly that song was done the day pakatwa song yakatwa ibai. Even if you kana uzona time yekuti unostart na ulengende you say what happened, what happened. It's like chakaitika chakanyotika ndechekuti we did a song yandakachikudza inonzi Ndaikwata, and Ndaikwata ulengende was part of that song. Yes, he was part of that song, and he did well. Ndakafana kuti mpanda akaita se akaparticipate pazvinhu zvakaita se zvikafamba waizira. Tapedza kudaro, the next thing what happened is we asked it for video shoot. Tangatiteka video ulengende, then ulengende said yes, I want to be part of that video. Then what happened is like was a videographer and she I want to particularly the fellow gets video for shoot. So we had to arrange a collab of which I had a song before. We go to office, I'm fan of Karibashi, Harabapik. I'm fan of which is was it. Come and do you. Yes, I'm maybe going to Sagato Muro, Momenta, Panyabiti, Takatura time, Takatura time. Like we took so many time, Takatura time, I wonder she got the video because it's like video like a yes, like a Karaid Pakuti, to hit a chin, Madai, Adazakuita, Madai, Dazakuita, Chatazakuita. And he had to come maybe 4 or 5 times. As to here, I had to participate more than 6 times, 7 times. Everyone maybe knows a passion, but he changed an water and that's being disrespectful even for the future of the music. Kuti uneta chino nemoyo wese unyatsona kuti munhu akushingirira kutoita zvinhu zvokutoti mese muende kumberi ende mese muite zvinhu zvinobatsira upenyu hwake newako. Omona munhu yakuita chimwe chinhu same thing chamakaita izvozvo nemumwe munhu. That's being wrong. Nongofila kuti pakaita disrespect pakaitika zvozvo waisi. That's being sabotage. Akangofarisa handisei kufarisa inochi, but I'm willing to kunzwa kuti it's his own side. What were you thinking? Alright, sometimes you don't need to call someone. Because sometimes you panic kuti alright, you Skylax. Wana bebera ko richikuda pa picture kana richisenda picture richikiswa nomumvesi nodichi. Do you need to call him kuti utaura ngongo zvoita zvisizvo au kwasa kumfonera because watoudzwa picture iripo kuti waize unongotoudzwa kutonza akona chinhu zvoita izvazvichi hazviiti kana kuti aiwa chabude because wona ndakumfonera inini ndatokanganisa zvizhinji kana ndatokanganisa inini career yangu ndatoti akuona kunge ndiye mambo whatever wese because kutomfonera kwakutomudzira respect. The idea was perfect, but the problem what I think is vakakurumidza kujaja. They overjudged the project. Pakuti a project, it was meant for us, even for the future. But what happened was like with like my difficulties, like my problems, so what really happened is like I'm shocked kuti Ulengende he would take this song, same song, which means kuti atondireta pamwe nandunge natonongindrindunge youth of which I believe kuti takatopfuura level nandunge rekuimba tumajiti twauti vanenge vavabira pana mumarodi mastreet waisi unanokomitwa nawingiti
it means he's someone big. Okay. Uchikomekwa na wingiti papage pake kana kuya kuinbox kwako kwakachitotaipa chitoti aiwa mama rambe makadzvanya, it means you are doing something that is great. One na windi president was they comment what we do. Why do they comment? We don't. I tell them kuona nitishika pandiri na podcast ino. I've never seen wingiti. I've never seen windi president. I've never seen ana JC jaja. I've never seen Mana Sunshine and a Freeman. But do you not even on a Freeman? If you look at Freeman, Panoimba Pombi, I don't. Ona waskana waguguti Pombi. If you see that same art, if you look at Nice Guy, so you know the machine gun, you will find out that was the same concept. Koma Freeman wagango toro concept kutina dawanzi kisaka songa unjiti. Koma ndokumbiruka mumbo ndisiofisi. That same concept yakazongezwa papombi ichibva pamachine gun, but that was the same chip. Avana kunakirwa neskiri kana kuti maya nyekuitika mindustry chausokuziyanza ni Skelax. It's like there are some voices like I myself, that who claims to be kings and who claims to be vanhu vari vanhu chaivo vakadziya dance, who claim to be kingship and who claims kuti masongs akubiwa, you understand? Vanhu vakaita sevavo tinotorwa maideas. Yes, they take our own ideas. It's like, all right, if you do a big idea, we think of like, we think of Wingiti, kotakambisa Wingiti face, ra Wingiti person, to lion face. Tumira lion face, tapa bo Wingiti akatisa face, ufanzwa chini, come on! Angatokisenda kana clip actually, come on! Unzwa, pizza kwa rinzo. What is it? Ozo munga mamana makusiyeni, uzonzwa, Skelax isongea, kudaina big man, Ushanisi kuti ko big man imba song yarega sei simezi zvandikutaura zvakaitika pana Hulingende kuti unongochinzi amwana kunesele chichi something like that pasong paunozoshamisa ko song yacha kuimba futi ka 10 why mchitaro mchishora dare zvekuti munoshora mamwe art muchitora mamwe art mchiti ndo akadziya right isusu zvinhu zvikuita kuti tirambe tiri downsized or even kuti kudzikiswa pazvinhu ezi chinoita kuti tidzikiswe pazvinhu inyaya yekuti we claim the kingship, and these people they come as princes, as prince and princess, dance and is part of art. But pavanouya kwavari isusu kukingship vanouya vachita sevanhu vari right, you understand, of which vanenge vauya to come to steal and to destroy. Ndivana Satan. Understand? Yeah. Vanenge Satan, because you can't say kuti kana maita zvinhu kana 3 4 5 maita chinhu na Wingiti uzonzwa Wingiti akuita chinhu chake ega akuita same concept yangonayo akubuditsa rega. It means kuti he's telling you ideas. Yes. Of which is takabuditsa zvinhu vanhu vachaona vanoblutika. Yes. Vanhu vakutarise. Avatarise. Why chinhu chinoita kuti vanhu vasatarise is like, alright, unongosiri patrend. Chinhu chinoita kuti uite trend inyaya yemaskandal nitunyanya of which we are not part of that. Hatisi vanhu vemaskandal. Haufanira kuka. Aiwa, weze ugeto kwedu hatizivi media tinotolira kulokal unonzwa totoshambisikana anzi mambo ndimambo watinanzwa vakugadzira kumatanzi kumfakoso vachidaidza ana Hulingende ana Konahale ana Blot ana vachitadza kudaidza isusu vanhu vari pedyo vari padhuze kuti tite zvinhu. Unoona posta rakanhamirwa vanhu vekudhize tinekuchitungwiza nemarondero vachatokwira mabhazi kusito kuVic Falls vanenge vachatokwira ndege kuti vauzida dance kumfakoso of which making kumfakoso anenge ari padhuze vapana the future, the kings and the princes that are there. Unoona vana madzimambo vachigadzira madhansi kuti anaselekilo avazogadzira history kuZimbabwe kunonzi kuti kumfakoso. That's what we are. That what has been happening in Zimbabwe, of which that same scenario zvokuti zvikuuraya dhansi redu even isusu zvakutiuraya zvakutotuma
Ansina ndambokudza Skylax, this is my first podcast. Handufari kuenda mapodcast. Mufari kuenda pajekerere. Ndiende pajekerere. Inini I do music. And I believe that music is chinhu chacho chese chinongodiwa munhu. Understand? But chinozobawa ndechoti waita futi music ya indoors or waita music kwakuitira unozoshamisikawo kunzi Skylax masongo waita naye kuno auzobuda after 3 years, after 10 years vana ulengende vanenge vachingotora masame concept yayo vachingobuditsa. Understand? So are you saying, Mr. Nice Guy, are you saying that my big artist are going to inspire one name? So many artists that has being inspired by me. One of our one because I'm versatile. This one of what you know about I'm the president. I can do that. Okay. One of me bongi say colors. One of me bongi wingi tea. One of what you know about me bongi sauroft. Kananda funga. Janena kufunga kuite papa ndo shambeita. Understand? So one I want to inspire because this one of what I take one art. Ndine often my own type of art. Perception and age kazira. You understand? Saka vanhu vakawana inspire one art translated and to change. Are you even saying what even my big names are in industry right now? Yeah, they're inspired. Is it not like being disrespectful, like saying what you gonna Wiggy is inspired by me? It's not being disrespectful because if Wiggy asinga inspired me, why would he comment my poster? Okay. It means that he's someone, but why would he come to inbox kwangu nditi fana wangu tsikira zvakadzia ramboshde? It means that I'm to inspire one my poster angu adukunaonana ulengenda chasendera ma message angu. Yes, I. Kana chitosenda ma message anenge achitosenda kwandiri achitoti chamani makadzia. It means that I'm to inspire one nezvanenge chitoita. Yeah. So what's harder, Mkoma Nice Guy, being recognized by my artist, my hobby, and being recognized by my fans? All right. Actually, you can be recognized by the people who knows the industry, but the problem and the hardest problem that we have in the industry is like a biggest problem that we are having is like being recognized by people. Yeah. We are being recognized by the celebrities. You understand? Sure. Like you are they know us. But the people, I don't know why would say, but maybe to find out that's not fake. Because those are two people maybe that's not fake because you don't know the Chikatasa industry. It's because of money must kind of hope. So many stories by internet. Azo onekwa nebhebhi azopwanirwa motikari azodai azoimba sinopfeka azowanikwa green passage azodai kana sei kuti kwashaya nyaya yemuindustry unotanga wapera kana unotanga usingazikanwi because you do good music. Maybe tofanira kutoimba zvituka vanhu because isusu toona kunge vana ulengedeka vabva vatanga kuimba zvinyadzi. And I was watching this live, there's a Yensam, I don't know if you know it. And that is the culture of music, of singing dance of music. What Enzo was saying, do you think we can go international as Zimbabwean artist? And Yensam, we can go international because that's our music. Yeah, on that point, I think Nzangudo, Parmeside are right, Parmeside are wrong. Right. But in Nzangu said, you know that right. Because one of you, guys, I'm going to guys. Abanasanga zoti maloto amota kutema arunza kupisa arungotuka arungotaura mawedzi amunonyazoziya mabemi kuti mawedzi isotomatya mataura kana muroti chemti iwe kana udza pane chidho kana udza mukadzi wako badhemi chekunza kuti
ninji wako kana chakadai, understand? We would even afraid kana kutaura pa podcast yenyu nekuti iwe Maloti azara angatara zvakati, but he is our generation, is of our generation. Yes, sir. That's the language that is being used. Doing language yakushandisa, you understand? Saka vafana vanoonera kuti language ndio rutodiwa nevanhu, you understand? Saka are we giving enough respect to the music industry? Because tukuona vanhu varikufarira zvinhu zvina basa of which music chaiyo ine musoro. Music if you go kuna vanhu vamwe muchitovapera vacho. If you go and see vasvikuitwa nakaticha, those are the people. If we are doing music, real music, that's true, that's good music. But if you go foot, take a look, kuna vanhu vakaita sana Hulengende futi vamba. Hulengende was a better version out of Maloti. Before Maloti, he was a better version. Because 10 years ago, you had a terror Hulengende. There are no sense to come out of Rafa Zamadzimai. Come out of Rafa Zamadzimai say, company Masonga, good songs. You've got so many good songs. My songs, the Utis, Takatama materials, you would say, I'm going to know. You understand? Yes, sir. Onzo, Pakari go to Masonga, and I want to boom. I was there. This is good music. Amazing. Unazona mpana noimba pano zvake palevel kuti kubona angonataza kudona. Why am I saying kuti angonataza denga? Panye kuti like anoonera munhu anoona both sides kuti I will not this part of side rebel, this part of side I should also do everything. You understand of the music? Yes, sir. He understands that I should do good music, I should do bad music. Of which bad music yake ikutamberwa nemi imimi waterira vanenge vachiona imimi anasikia like ndimi nemitero ndini man of the moment. You understand? Ndimi kutopamba na shungu kana kumba hasha dzekutaramba chimba zvisabasa because he now believes kuti ndakaimba song isina kutaura chinyadzi kana kutaura chakati haisi song. You understand? Because akaimba ndakaona pfumvu masong andokuudzeka izvi. If you go and take a look, masong anenge ane malegs mashoma shoma. Yes, sir. But akaimba zvekuti fadza madzimai what cyclone what unoona chama like steady. So you would believe that this is not music, this is music, of which we us which don't necessarily Skylarks, we do real music. Sure. We don't do music yekuti tamuka mangwana max entertainer mangwana tadai tangukata mangwana tadai atifarire zvosvo. We do music yekuti susu kana tikaita song you believe kuti vana venyu izvozvo vari kubereka nevachazobereka pamberi apa they're going to live long and this music is going to inspire so many generations to come. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. You can't say kuti izvozvo kutera fadza madzimai kutera ipi izvozvo pamwe kutoterera man of the moment type. Understand? Pamwe kanenge katobudziswa izvozvo pamwe pane kasonga nyowani kanenge katobudziswa naHulengende. You understand? Because people are now looking at trending, forgetting our culture. Is it not so? Forgetting our culture. When we shanda culture, if you find out, when we get sana Windy, I would admire them. When we get sana Winky T, I would admire all those people. And I keen do you know the key is? I can't pass on you to pay. Do you know what you know? They understand. I got to Yimba is almost about 15 years. But I got to Yimba people would sing. But do you know the song I got Fadza Madzimai after 2 years to come to come out a company? So it's like a dance or yakushifta yakutange yakunosheka kwayakuenda kunotange kunozomagumo because of vanhu vari kuti vari kutrenda vakama mangwana vanenge asipo ende people vanhu vari kuti vari kutrenda mangwana vanenge vasina masongs because pamwe vanenge vakuimba zvinobohwa pamwe maybe vakuimbwa zvapresident pamwe right mangwana nice guy ndianenge ane pepe rinenge chipisa ndinda kuimba kuti nepepe rinenge chipisa pasaidi ndakuriimbirawo masong. Do you think kuti ndingatadza kuimba masong akuimbwa naHulengende every day? I can do it
studio mako mjemjemo chagiri bibiri rupisa ndiri every day masongo unota utrend Mama trend asikena zvitotora tiri masongo arupisa teka mwana katakatora bozi wana madoti akatorwa mumo kumana na Windsor. Those people, they've been doing well. I don't know what has been happening when I get something wins. One will go to one generation to the next generation. I watch expire. Yes. But I do believe that there's going to be some changes, especially local music. Tanya need a people papoka music. Yeah. Papoka music. Nya still banye kuti fana wachaimbe music kuti ukaimba song nasika. Achatirika after 2 years. Wafana ndakatoimba song studio sozvi chitondipa even if demo ndakuditsa ndakatoita sei because I'm looking for trending. Because ndakaza kuditsa song yeyamba mwana kana zvizva indika zvakaitika nezuro kana zvamadoti zvakaitika nezuro aicha sense. No problem. Because waiona vanhu vanana ningekini vanana ulengende they can do well. But vanozotora masongo akaita seatingita mboita nawo because ndakaona ngesi turi relaxa kana kanganisa tiri kuita zvimwe zvitange zvisizve futi tiita zvinhu nemazvo. Kwaita zvinhu nemazvo zvinotora time. Do you know kuti wandogona kutora kana 2 years kuread kana 3 years because you are trying to do something that is perfect even for the future of the music. But avana ulengende zvakatongoimba kuti anengaimba kana nezuro kuti angamusi wa 23 May nezuro anga richisenti tomboti nezuro anga senti nasi 18 kana musi wa 25 May nasi musi wa 25 May akaimba song musi wa 25 May anozota akaibudisa musi wa 27 inenge yakusameka sense. That's what they do. But if even vanhu vanoona or vanhu vane socialites or whatever that has been doing muzindanzo kana pane zvinhu zvemufunga kuti vitu sofana kugadzirisa nezvinhu 1 2 3 4 5 6 7 8 they should ask kana machita nge malongende movement mono tati zvikone tozvikona bana jasingakone chitoro neso tokono dokutsa masongo each and every day to fire. So far Nice Guy is planning on doing what we call a store of Vituso. That's where you are going to find so many things. What is it? We are still planning in Cheta Festival, Vituso Festival. Same as what has been happening in Bandit. Takatutawa name Bandit na Sekalas. We are still in talks. I will do it in August. We want to do a store of Vituso Festival. Because we do believe in culture music. You understand? Like what he did last time on a Bandit Festival. That was very great. Even for the culture of Zindanso. But I'm not engaged. There's actually Blake, Otom Chisamazondo, Umbari, Donom Tengeratu, Maburumbe, kana Tui, Otom Pins on the street, Otom Razat, my people, from Murai to my Chichi, Rosan Titani, Gavandi. That's being culture. So we want to bring that culture even in Kumfagos. Definitely in August we are going to do that. Yes, that is a big thing indeed. So Vituso is coming and it consists of more than 100 songs. Alright. So I'm suffering what Nice Guy is relaxing at this moment. Is Buddhism songs are like 4-5 you see at this moment. And my songs are Rwanda, Chipikas, Witika currently. Kuti munzi lisito mambo wanaopera mambo wanaopera varipo pazvinhu. Yes, mungonzwira nzi mambo avasati vapera vachiripo. So I've been hearing fans vachitaura kuti makushanda nemunhu anenge oskid, maproducers anenge oskid and things like ndofunga mambo ipapo panoda choice. Ndopamwe maybe ndosvikuita kuti supportike. But sometimes I really do believe kuti munhu ane atrako waonoda cheche even akanza kuoneka nonza producer yazodai kana ngori ne atrako you can go forward. Whereas if you do believe kuti Mabara, alright, I've been working with Fananonzi Mabara, G-Bullet, you know him, G-Bullet, mono kuti
wakagara naye pamushini wakamuzingatigadzire chakati anogadzira waizi wakagara nemufesi wangu anonzi Megaman Troy izvozvi anoda kuti ngatigadzire zvinhu saka as a movement we don't think kuti we need vanhu vakaita sana Wizkid or shishe we believe kuti we have so many big vanhu vanogona kunge vachigona basa kudarika vana Simplex vana Wizkid kwaSimplex hanzi kunotiwa kufonerwa saka takamirira kufonerwa but as time goes on we believe kuti kune matalents akatodarika vana Wizkid nana Simplex vari kuuya ende ivavo vanhu vacho vatutaura ava vese muchavanzwa panonzi the story of Vetuso. Story of Vetuso you're going to see more than 20 producers. More than 20 producers. You're going to see Vanatana ukadzana naibvai why did it mention pakagadzirwa ibvai that was the day ratakaita collab na Ulengende tatatonti ngatite song talaka patanga tikadzirichi ibvai ende ndiso vanhu vaitaura kuti hanzi takaseka pakagadzira song yayo. Yes, we laughed because we didn't expect kuti song yayo ichataumbe akatopuwa song yayo demo vanhu vakatonzi amfanira kutora song yakadaro akati ndipe yakadaro mukoma ndopakagadzirwa futi song yayo naMaloti kuti ndichakutora mimi ndoenda newe chichi with that time havana vari kuita history and they are doing well. She's right. You are going to find vanhu vakaita sana naMabara. You don't know him. You're going to find vanhu vakaita sana na Troy. You're going to find them. You're going to find vanhu vakaita sana Steez. You're going to find vanhu vakaita sana na Tala Music. You're going to find vanhu vakaita sana Alleviate. Amswazi but vaumbe. You're going to find vanhu vakaita sana Madvi. Vaumbe sanokukudza yavo. Vanhu vekuti makaenda umbare zvinoitaurwa nezvavo. You're going to find vanhu vakaita sana Mazivila varipo paproduction. And you're also going to find vamwe vanhu vakaita sana naChilla King. Ana Chilla vanenge varipo. Saka story of Vetuso it consists of so many songs that has been happening and what has been happening. And you're going to find vanhu vakaita sana Simple Solid nowaziya kudaro. Vane masongs akaitana naBloti amukunzwa manje at the moment. The story of Vetuso you're going to find so many new voices and so many new artists. Those that we plan for the future. Future ahead of us. Future is bright and in good hands, and we are album. Remember songs, and you'll see a lot of producers. So this has been a big talk. So I'm Ngoma, nice guy. I need to ask you this question. Chi tropes or chi who tenderera music industry right now. Chamsiri kunakirwa nacho as an artist. Actually I would say zvinyanzi but okonoji panonedza pazvinyanzi pacho isi nditakatanga nekuimba zvinyanzi vanhu vakazotanga kutotanga vakasati teerera bhosa ndakusaimba zvinyanzi. I would truly speaking kuti panyaya yezvinyanzi yes pamwe maybe chapesera takutozvidzokera futi takuzozvimba because ndozvo zvinoda vanhu understand. But I would truly speaking panyaya zvinhu zviri kuitika chinhu chandoona kunge chinhu chisiri right pakutukana nevabereki kutukana nevanhu wazati mashoko avhikwe here mwawo. Let's do music and ngatisatukanei because of trend. Yes, kana takada zvinyanzi ngatisatukanei mashoko akangoipa kuti ndakakutukana asi after 10 years uchangotaura kuti ndakaita sei ndakatuka ndakakurovewo nhasi after 10 days unongowapora 10 years ndakakutuka down the line unongona kuzongozvifunga kuti mfeso yakandidera akandituka understand. Saka ngatisawanze zvinyanzi music yedu and ngatisatukanei. Let's do one love for music. Zvese zvatinoda kuita let's just do
all the things on point. And let's work very hard as artists. We have to produce music, you have to do music each and every time, each and every day. So I'm just saying, when the artists asata pinda, ne asata ita say, let's just try to work very hard. Let's not get inspired. Because sometimes you get inspired, it doesn't mean you follow treatment. Ufano uchinjo waka utama kona kama utanga kusiozho kutuka vanhu kana ndikaimbo zvakanaka kushinda une kuchitaura kuti aiwa mwari makanaka futi kana kuimba gospel zvakanaka because if you find out vana ndakaita matira nyaya masongo asina kana kana one day akanzi fuck you kana dzakadzana wait so it means kuti munhu wese every artist you just have to work on whatever that is doing, work very hard, mukama kuseni do my lyrics, do whatever that has been passioning you. Yes, and don't be so far. Yeah, man. These were big words from Koma Nice Guy, Vetuso, right? Yeah, man. We are rebranding from Nice Guy to Vetuso and the Inning Upper Pro Max. Nice Guy Pro Max. Nice Guy Pro Max. As a festival, which means we can which back a fire. It will show. It's Vetuso Festival in Fakosi. Right, and Fakosi, Kazirai, Mambo, Adzoka. Coming of the king of Mfakosi. Yes. And ameno pane king wambaira mbiri kumfakosi nguwa yechinyakara ameno vainzi mambo andi but vainzi vaira mufu moira mufu ndovaitoera mutupo wangu ndoira mutupo saka umuzonada muofu wacho vauzobuda mumatembo ini ndiri tembo samaita sandofanira kusiya zvinhu zvaita ine madenga akiita. So we are just closing this up. Thank you guys for tuning up on Courage Boot. This was Skylex on Courage Boot. Don't forget to subscribe on our channel and also our Facebook channel, Elzing TV. So Nice Guy, I didn't ask you your handles on social media. Alright, actually in those network I don't because it's so we don't believe that music inofana kufamba so much time per social media. We believe that music, if it's a song, fana kuinzwa good radio. Alright. And so many couple of songs kind of about music pa radio pa radio station. We would find which one is going to so that's the culture that we believe. We believe that music can play on radio. The Zimbabwe is going to hear it. Why is it? Sure. Strategy they can change social media. Alright, yeah. But even the social media if you try to find page on the nice guy, what you means was an NYC. Alright. Akangoti takagonzo takakura chinzi NYC ndakati. Alright. Ajanga nice guy patakachinja apa NYC guy. Alright. Kai we DJ Mr. Nice Guy. Alright. Why is it? Then Vetuso, that's the brand, that's the biggest name that we have at the moment. Yes, sir. Vetuso Festival, Vetuso, everything that is to come now, it has to go under Vetuso. So it's the Nice Guy Vetuso or Vetuso Ariga or whatever. Yes, I understand. Saka kana makudotsvaga Nice Guy munomutsvaga pa it's like the Nice Guy Vetuso or you just find Vetuso. Vetuso wachandanga na VH. Alright. VH over the Vetuso ikishona jeje yakanaka VETUSO wangonyoro darso. You find so many posts, even the song that we have been talking about, Iripo, even song yangu na collaboration na Ulengede, we are going to drop it very soon. Okay. Inenge Iripo, even Jesu Kamle Mjida, you can just find out from our platforms that are out there. Yes, sir. So Mangolan Guida, this was Vetuso, Truity, Tadram, Koma Nice Guy, and everything. It's not just gonna be nice, but think I'm gonna bed food is about nice, but we choose a side drago because the villain is not going to be no side good way. Yeah, Takato Nya, take it up, take a Nice Guy.
vanonodhedera zvinhu manje. Saka takaisa pavhetuso manje pane maoptions opo. Zvekuti munogona kutoona mukoma mangwana achimuka achituka munhu. It means kuti hatakubvumidzwa kutuka vanhu futi. Kana kuitaura zvinyanzi kana kuimba zvinyanzi. Takuita zvatinoda. Because paUNESCO yakatilimitwa. Pakuti tikaimba zvakati zvonzi aiwa mai makuchachipitika kana makudai. So pavhetuso manje pakadzira pakuti church promax chekuti takwanisa kuita zvese. Zvatambofunga kuitawo. Zvongoitwa nevanhu takangomuka tisina kupfeka muzoti tikuchagotrend. Yes. Saka mangozvinzwira guys, hanzi kuchapisa inge kuchabaka fire. Just keep on tuned. Vanhu kumfakozi, mafans kumfakozi. This was Vetuso. Thank you so much. This was Courage Boots. Don't forget to subscribe on our channels. It was on TV, on our YouTube platform, and on our Facebook platform. See you again next time. Thank you so much. Nekuti chikuru kushandira muri kupinda musango mari kutsvaga pairi. Oh, so tight kushanda all night. Shift iri tight. Nekuti ndiri street fighter inini. Ndinangongwava kupinda pakaoma. Ndiri street fighter inini. Patachilani papo pamamonya ipapa ndife. Ndiri street fighter inini. Ndinangongwava kupinda pakaoma. Ndiri street fighter inini. Patachilani papo pamamonya ipapa ndife. Andina nguva yakutapa pabasa. Sawira zebasa.